Sarura Kids. Garai pasi vazukuru vangu. Yaiti mboita ngano vazukuru. Ngano dzonakidza. Nhasi ndoda kukuudzai zvataiita kare nguva yezhizha. Zhizha inguva yainakidza chaizvo. Taiti tikaona hore yasviba kuti ndo, kuratidza kuti kwakuda kunaya, tobva tamhanya kuisa mombe mudanga, tounganidza zvese zviri panze, midziyo iri panze tichiisa mumba, kuitira kuti izvo panonaya mvura zvinhu zvese zvinge zvakachengeteka pakanaka. Zvino kana mvura yacho youya zvino, aiwa, chitaurirwa mbari yegotsi, yaiuya iri hobvu ichinaya zvinoshinyira. Dzimwe nguva yainaya nechimvuramahwe, tichiti pa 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 pa. Chimvuramahwe tutombo tuduku tunenge ice. Saka isu taibva tamhanyira panze tienda kunonhonga chimvuramahwe chiya tichidya. Chainaka zvokuti patinenge tichimhanyira panze ipapo tinenge tichimba tichiti mvura naya tidye manhanga, mvura naya tidye chibage, mvura naya tidye nzungu, mvura naya tidye ipwa, mvura naya tidye nzimbe, tichifara zvokufara zviya. Zvakare mvura yacho yainaya zvine simba. Saka taigona kuimba michero yekurima kana michero yemusango. Kana tati tirikuda kuimba michero yemusango, taiti mvura naya tidye mazhanje, mvura naya tidye hute, mvura naya tidye tsubvu, mvura naya tidye maroro, mvura naya tidye matufu, mvura naya tidye tsombori, mvura naya tidye matamba. Saka tainakidzwa vazukuru vangu mufungi. Saka nokudaro vazukuru vangu, iko zvino kana mvura yonaya yanguva yezhizha, budaiwo panze mumboimba, muchifara, muchitamba, nokuti zvinonakidza. Aiwa, tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids, apo tinenge tichidzidzisana mutauro wedu weChishona. Tatenda.